So DJ Ola wasungisa silent killer for not showing up for Kisimusi Paruseva, an event that was organized na DJ Ola wacho kumusha kwao kwarusape pa Christmas. He was busy bragging that he decided not to just show up, and mariacho akatoidyanska 500 munokadika 500 kamarika shoma shoma, and he was saying he's not going to return it. Let me just read what DJ Ola posted. And normally I don't comment on such, but today let me put this matter as silent killer to rest. Number one, silent killer wasn't on my poster or part of the performance. Two, he called me a day before the show asking to be added on the list, and I told him that I do not have money since my budget was strained. He insisted that he wanted to perform Tipe Shiripom Dara Basa Torova. These were his words. I was in Bari that day. Number three, I told him to come and take the money. Then he came and I gave him $500 cash. This was on the 23rd of December when the event was on the 25th. He promised to come and perform, and I asked him several times and he promised to come. I went Kumusha. Number four, Lalo texted me on the day asking for fuel, and their former manager, General Ovi, sent him the money via EcoCash. Upon receiving the money, they switched off their phones till the next day. He never said anything to me until 27th December. Number five, I came back from the village. I called him. He said, "Come and Chakuanai," but I insisted that I wanted to see him. He gave excuses until ndaenda kumba. So I then said, "Saka chidzosai zvenyu mari yangu since musina kuuya kuzoridza as promised." Yet wakakumbira kuridza last minute ndikakunzwisisa uchiti wakaomerwa. I could have used the money to pay someone or something else. Haana kuzobatika since that day. This led me to then file a report through the ZRP. I recorded all my conversations with him on the day of transaction and everything he said, knowing his character. I have everything that he said over the phone and in person on the record. I'm not a promoter. He asked to be added on the list 2 days before. I gave him the money he asked for. He received the fuel he asked for. He decided to go on a show to seek public support and sympathy. Now Ola is wrong. Every sane person should be able to see who is wrong on what. Just to add, on the 27th of December, he was scheduled to perform in Blaoya for Cheapers. He was paid $1,500 cash in advance. He didn't go, and he was asking for fuel. He got $100 on top, but still he didn't go. Cheapers called me, and I said, I'm also looking for him. Sakapamwe pacho, guys, don't take advantage. Mozoti wakashati. The question is, wakapa munhu mari wausina kudaidza asi akakumbira ndiye kuti aridze waita sei kana asina kuuya uye asina kukupa mari yako? Isn't this fraud? Kana pane artist wasinganyatsonzwisisa hangu ndi-silent killer anenge anowanzawo zvinodhaka. Hameno zvaangori, even ukamutarisa zvaanenge ari, zvaanenge achitaura zvacho, unonyatsoona kuti pane basa apa. Ari kuti iye they agreed on giving transport money but haana kuireceiva. Ndo zvaanotaura iye. I don't know kuti vanhu vakapiwa naDJ Ola havana kusvitsa here kwaari. I don't know what really happened, but kuzodzima mafoni vese akapiwa mari wacho kuti amusvitse vese havana kubatika till musi wa 27. By now I think Ola should have known kuti silent killer ndo zvaari. Last year takataura nyaya yeUK panapa, tikataura kuti vanhu vari kuchiri kumupirei kubasa murume uyu ngavaregere kumupa basa agona hake nezvaaita kunomusungisa, because idzi ndo dzinonzi mhepo chaidzo. And I also blame vanhu vanomupa unnecessary attention. Why do you guys still give this guy unnecessary attention? Because matrix ake ndofunga munhu wese akutomaziva kuti he is always defrauding people. And next time nekusungwa kwaita, you must learn to be professional if akazodedzwa anyone. Tefungoti after that UK deal, no one is going to promote him, no one is going to call him. But ana Ola amenoti vanga vakatsika pai airekodha zvake akaita sei, but then it doesn't help. Kuda kungodedza benzi murume uyu, like several people have been disappointed naye. Chaachiri kudedzerwa chii? Uyu career yake yega, akapedza career yake ega. Kana kuti mari yacho kuitora oendesa kune zvinodhaka here, we are not so sure kuti chiri kumboitika. But the fact that iye ndiye akatokumbira DJ Ola kuti ndikuda kuiswa paline-up, then oregera kuti show up, ipapo ndo pane problem. I don't know why zvangu vanhu vachiramba vachingomutrusta, because murume uyu ndewo madrama, and iye anoramba kuti handishandise zvinodhaka. Makamutarisawo uyu haite semunhu anobatwa here nazvo zvinodhaka. Fese yake zvese guys, he just show anongoita senge munhu asi I don't know. Mapurisa kana apedza naye ndokumbira kuti matrix imbomubata imbomuendesa kumatrix, because to me it doesn't sit well with me. Ana blot vakaenda one ku matrix, iye ngaatera aende ikoko
unhu hwake to be honest is an adult haasati wa kuma-40s hameno kumwe wakutosvika 50 years achiita semwana mudiki kudai. So let me just finish off nema-comments evanhu pana pani silent killer is not mentally stable, he is always high nembanje. By now your level of discernment should be better. The guy needs serious help from matric services. Hanzi nyaupe dzamupatisa imiwo mopa munhu anosvita nyaupe asati ashanda kuti mudii. Exactly. Uyu ndewekutopa, yes toziva kuti vanhu vanofanira kupa before, but uyu ndewekutopa atoperforma. Hakuna zvekuti munhu munomupa before, ngaafe nenhamo yainayo iyoyo, ngaafe nayo because hadzidze. Vanhu vese ngavatoti kana uchimudedza mari kumashure, munhu kumberi, munhu ngaaperforma ozopiwa mari kupedzera. And next time vanhu ngavasashande nemaartist akangodaro daro. Ende chokwadi, why are you still listening to his music? Now achiri kuimba kuti chiko silent killer chimbondiudzaiwo zvaanoimba because ndatozvikangamwa zvaanoimba zvacho zvaakaimba handichatombozviziva. My mind is now confused with silent killer. Anomboimba nezvei, anoimba kuti chi. Hanzi naiye am the most person artist wemuno muZimbabwe akatedzerwa nevanhu vakawanda, so I'm popular than any other musician. Popular my foot, asina kana mota, asina kana chi. Popular ari kufamba kunge munhu dzakarasika dzakadaro, otiudza kuti he's the most talented person. Ngatinyararire zvedu nemuromo wedu. Hanzi ari kupera soon, musiye akadaro. Aiwa akatopera kudhara, kupera ndoko akapera. Zvekuchamirira kuti achapera gore ripi, akapera kudhara uyu. Muchiri kumbomuona pamaline up evanhu here murumo dzake. I think kuti anofanira kungoperforma pamba pake, pamba pake mukanoperforma futi kamunogona kutomushaya kunzwa kuti aiwa baba vepanapa vafamba apa vachifanira kuperforma pamba pavo pachepapo. I think ndo zvinotongori safe, otherwise the rest is just noise. Let's not just give this man credit, let's just forget that he existed. He's not there. Please stop hiring such a man who is like, I mean, I don't know. But anyway, zvinonzwisa tsitsi kuti baba vakuru ava vakutoita basa rekutodefraud like these people. Imagine kuti akapiwa 1.5 nana Chippers, vari kuchema naye futi. Ana Chippers 1.5 plus transport 1.6 yese asina kunoperforma. So munhu rudzwai ari kutamba nemari dzemabig brands. Ana Chippers they are very big. Iye Olawo anogara achita nyaya dzevanhu, anogara achitaura kuti ndiye anogara achita mainterview acho evanhu, but oitwa the same thing. Guys, it's not like Ola haaziye murume uyu, ndo zvatakutomublemera. Ola we love you, but zvimwe zvacho chenjera, ita munhu senge munhu akangwara-ngwara. How can you lead vanhu podcast yako iya vanhu vachiya kuzoripota nyaya kwavo uri, but iwe oitwa the same thing chevanhu vari kuya kuzoripota kupodcast kwako, wodefrauda futi nevanhu vanokuudza kuti 1-3 aiwa ipapo tofunga kuti wakangwara, but on this one aiwa unochenjera Ola. I don't know what you guys think. Let me know in the comment section what are your thoughts. Panyaya iyi vasora subscriber please, manamba zedu ari kumuvha zviri right. Keep on subscribing, keep on watching, keep on liking, keep on doing what is the best for this list.